Doek and Slay, the new trend in Zimbabwe. But zviri kuitikako guys, zvakaoma. Welcome back to your channel. Please don't forget to like and subscribe. Mushare, like. Tukona watu vanhu vakawanda vari kuona this channel, they are not subscribed. Please guys, just do me this favor and press the subscribe button. So guys, kuDoek and Slay kuri kuitika zvakasiyana siyana. There was a video that went viral nezuro a woman who was dancing akashama anditi akadzikisa trouser achibva asara nezvemukati chete zvakanga zvakadyiwa zviri zvitambo tambo achibva atamba achizunza anditi tiri kuona kuti this is supposed to be a safe place for women. Ko chii chiri kumbonyatsokuitika kuDoek and Slay? Was this supposed to happen ikoko? Zvosara ikoko here? What happens in Rome stays in Rome? Kana kuti someone leaked that video? Hatizivi guys kuti zvofanira kuita sei, but varume vari kurwadziwa zvikuru, vakatsamwa kuti ko madzimai munobuda muchiti muri kuenda kumapati enyu moga, mosvika ikoko moshama motanga kutamba muchiita zvinonyadzisa kudai. Okay, last week again there was a video that was released yekuDoek and Slay ikoko kwaita mai guru namai nini vakasangana ikoko, small house yadhedhi ichibva yarohwa zvakaipisisa. So the woman was arrested after atevera small house yababa vaya kutoilet ikoko, ndobva vakamurova, vakazouya zvakare vakatanga kurwira pavanhu ndokubva vazobatiwa. Saka Doek and Slay is it something that is safe, or madzimai oregedza kuenda kuDoek and Slay? Ini ndiri kungotaurawo zvandiri kuona. So this is my analysis of the Doek and Slay. How did it start? Ngatangire ipapo kuti zvakabva pakuti chinhu. So this was started by Anesu Rwanga. So the aim was to celebrate African fashion and culture, specifically highlighting the versatility and beauty of a Doek, a traditional head wrap. Seyangu Doek muri kunyatsoiona here zvakanaka? Okay, so that was the idea yekuti atange that event kuti ashowcase kunaka kwakaita African dress nekukavha kwatonoita musoro, handiti kuti pave ne zvatakakura tingoona zviyaka respect yaibva pakutiwo vana mai vedu vaikavhawo misoro yavo, handiti. Okay, so now these events akuitwa nemashows, madzimai oenda unosangana votaura, koimbiwa nababa Harare vouya voimba, then kodzidzisanwa kuchengeta dzimba. People are having fun, at least vombosiyawo vana vombobva kumapressures ekudzimba, but kana vasvika ikokoko zvakuitika zvacho hazvisisiri zvakanaka. Shadaya, the salt of the earth, akasendawo something achitaura kuti zvimwe zviri kuitika ikokoko zviri kungoratidza kuti madzimai mabhishu anga akavharirwa, saka vari kungodawo kuenda out there kuti vanofara vapombonoke, but zviri kubuda zvacho izvozvozvo zviri kuconfirma kuti Shadaya zvaanotaura ndezvechokwadi. So he called it a fatherless behavior, kuti munoenda ikokoko mondotweka zvoratidza kuti hamuna kukudzwa nana baba. Shadaya akunetsana nesu masingle mother. Shadaya. Okay, so Shadaya ari kuti vana vasina kukudzwa nana baba ndo vanobehave vachidaro vachitweka in public. Most women fought with Shadaya vakati hazvisirizo Shadaya, hatizi mabhishu, we are actually people who also want to have fun just like men are having fun, but now after the release of that video vanhu vakawanda vakuconfirma kuti chokwadi madzimai muri mabhishu zvechokwadi. Mai vaita kukumura vakadzikisa de pasina ma-community guidelines epaYouTube pandakuisirai video racho, but harisi kutomboita vakumura. Kandidescribe vakumura, handiti vakasara nezvemukati jitambo, handiti jitambo riya, ndobva vatanga kusheka, vakasheka zvikazungunuka zvese, handitika. So that shows kuti this is a woman's event. Mothers, mothers-in-law, grandmothers, nevese madzimai anocommanda respect, then mosvika kuya moita zviya. Okay, so the other side of the story says vanga vane zvavanga vachidzidzisana, but whoever took the video did not look at the bigger context, angotora ipapo chete ndobva aitisa viral.
what happens in Rome stays in Rome ka kumadzimai anoda kudzidziswa kuti misha yavo inobatwa sei. So the country tour haisati yapera yemaDoek and Slay kugweru kubulawayo, they are still going on vachiyenda vachiita this event, but most men are actually saying havadi kuti madzimai avo aende kuDoek and Slay because zviri kuzonoitwa ikoko hazvina mwari mukati. So please do leave your comment down below muchitaura kuti what do you think about this Doek and Slay. Should women be allowed to go out and hang out with other women kana kuti vovharirwa mudzimba? Asi tichimborambidzwa nani kuti tinoda permission yani. Ndakutangidzazve. Alright, so leave your comments, like, subscribe and share. Ciao ciao.